Tinokuchingamidza mhuri yeZimbabwe kuchirongwa Dark Secrets and Confessions. Tisati tatanga nyaya yedu yanhasi. Pane nyaya yemusikana ane 27 uya akanyora chiti akatiswa maspams napastor. Ndangoti ndingodzoka ndikuupdate ikuti at this point takwanisa kutaura nema-women rights organizations ari kuZimbabwe. Saka we are just hoping kuti vhiki richipera anenge akwanisa kubatsirwawo, vakwanise kumupa counseling uyezve vakwanise kumupa legal advice. Zvinhu zvinofadza kwazvo kuti kana munhu akauya neproblem yake tinokwanisawo kumubatsira. Hanzi problem shared is a problem solved. Mazuva ranhasi tine nyaya yemusisi vane 28 years vari kuti vakaromba negonye. Hanzi makadi yenyu ndiri musikana wechidiki ndatambura nyangwe kuti ndidzokere kuvabereki zvinhu zvakundiremera nekuti mabviro andakaita kumba achona ndakabva ndakutova munhu anodi anoganza. Kaitika ndezvekudai makore akanga afamba ndisina munhu anondiroora ndikatoona kuti zviri nani zvenditsvake tumari twangu pane kuti ndishaye murume uyezve ndishaye mari. Sokudaro ndakaenda kuMozambique neshamwari yangu ndokubva tasvika tikaona sekuru vakatipa mushonga welucky. Saka mushonga uyu hanzi hauteuri ropa, ungori mushonga wekukwezva varume, uri mushonga welucky. Saka mushonga uyu aiva mafuta andakanzi nditenge mufamasi akanzi holy oil. Vakabva vaisa kakonye kadiki diki mafuta vakati ndinozora ka1 pamwedzi mushonga panguva yandinoenda kuperiods. Kwanzi ndinozora pasikarudzi ndobva ndadonedza kablood kadoko mubhodheri mune honye iya. Ndakadzoka kuno kuZimbabwe, amai vangu vanopinda postori, vakabva vaudzwa kuchechi kuti ndozvandaita. Vakanzi vauye neni kuti honye ipiswe, asi ndakavapandukira ndikati muprofita wenyu akuudzai, sei asina kukuudzai kuti ndiani akandiroya kuti ndishayiwe varume. Hanzi ndakaramba kuenda kumaprofita aya. Zvakaita kuti nditize pamba ndokutanga kugara nefriend yangu kuma-avenues. Ndaive ndakuita zvekutengesa muviri ndichishandisa mafuta aya ane honye ende shuwa mukupera kwemwedzi ndaibata mbinga. Upenyu hwangu hwakashanduka ndikatanga kuva munhu anodiwa nevarume vazhinji, zvinhu zvaisamboitika kare. Ndakatanga kuafoda kutengawo maBrazilian wigs nekunyatsogeza zviya zvekunaka kunge njusu. Hanzi maclients ndaiwawana uyezve maclients andaiwana ndevaiva varume vehigh class, mabusinessmen, ende ndakatanga kuita maescort ndichienda kuDubai nemabusinessmen aya anenge asingadi kufamba nemadzimai avo asi vachida vanhu vanovavaraidza kana mameeting avo apera. Mafuta aya ndaiti ndikawazora varume vaita zvekuita kunge nhunzi vachifona, yaitova wezvavarume chaiyo. Ndakatanga kurent apartment yangu and I fully finished it zviya zvemaclassic homes. Chifambi chandaita changa chisiri chemubhawa asi maclients aita zvekubhuka vouya kumba. That is how I was making money and my regular customer aitosiya more than 500 rand. Cape Town panonzi paThe V&A waterfront apa takapa bvongodza ndeipo hotera yatisina kugara neshamwari yangu tichigara muhotera umu nevarume vatetaita maescort. KuJoburg kuSandton uku ndeipo hotera yatisingazivi with the richest square mile in Africa. Upenyu hwaifamba mushe and I even bought mota yangu Mercedes Benz C-Class C200 ya 2020 kuSouth Africa isiri Japan. Madhara angu akandibetsera kuiclear paborder neZimra. Family yangu yakashamisika nekuti handina kana kuenda kuchikoro, mungozivawo ndambotaura kuti mhuri yangu inopinda postori. Saka zvekuti dzidzisa was not even number 1 priority. Problem yakazongotanga pakuti ndakamuka honye dzava 2. Chandakaita kufondera sekuru vakati yakuda ropa ndinofanira kuuraya hanzvadzi yangu ndoisa drop reropa rake mubhodhoro ndokuti inyangarike. Asi idzi dzaisava chokwadi, zvaitoreva kuti ndikauraya hama imwe ndichafanira kuramba ndichiuraya hama iyi. Hanzvadzi yangu ndakazama kuti ife asi zvakaramba. Maybe miteuro yekuchechi kwana mama nekuti amai vangu havamire nyaya dzesowe idzi ndivo vakuto ndikanganisa. Gonye riya ndinoriisa mukati mangu ka1 zvakare ende ndinorinzwa richifamba. Problem imwe futi rakuita zvekundiruma mukati mesikarudzi ende riri kukura. Rimwe racho riri kuratidza kuva rine ukasha ende handichatombozivi kuti ndoita zvekudini. Kana ndakarara ndinorota richiti rine nyota rakuda ropa, kwete ropa rekumwedzi asi ropa remunhu. Asi kunga vati harina ropa mukati asi izvezvi pakudiwa ropa. Hanzi zvinondoita sei? Because
handisi mhondi. Business rakuita richidzika ende ndikuona kuti gonye rinoda ropa kuti makastoma adzoke. Ina handichadi upenyu uyu, ndoita save hama cause zvandiremera. Ndipo panoperera nyaya yedu yemuzuva ranhasi. Unfortunately, nyakunyora tsamba is not willing to let gonye go. Asi ari kuti haasi kuda kuuraya hanzvadzi yake. Kutaura imi muchataura kama comments enyu ndimotiudza kuti mufunge, asi ndichandongofunga ndechekuti do the right thing. Do the right thing. Namu yakambouraya munhu here. Kana Mwari akatozokuvhurirawo ma opportunities. Do the right thing. Ungodzorera gonye kana richidzorereka. Handizivi kuti pane vana sekuru Tasho nana sekuru anani. Handiziviwo zvangu kuti munorekomenda chii. But even ukaenda kuvanhu vanonamata Mwari mumweya nemuzvokwadi, sezvambotaura kuti mai vake vakange vatomboti ngaaudze gonye ari pise iye akaramba. Ngaangoita zvinhu zviri right sekuona kwangu. Uyezve chandofunga ndechekuti anyway, let's just learn to work hard. Let's just learn to work hard. Mwari anozotikomborera kwekupedzisira. We just need to be a bit patient. Can we just be a bit patient? If we work hard, zvinhu zvese zvinofamba zvakanaka. Yonke into izohamba ngoline. Apo panoperera nyaya yedu, ngati rangarirei kushare nekulike uyezve nekukomenta. Tatenda.